Madoka chere mabuja atauya noNhau dzomanhoko dzozuva ra23 mwedzi uno waMbudzi. Nyasi toramba chinokurangaridzai mabuja kuti Samtoko Youth Festival yaMheramu yadongorera zuva rochipiri kusvika zuva rochina romwedzi uri kuuyayo anenge ari makuwerere pasingadaniwa anombwa ipo paMutoko Center po tinaita kungwarira tireke kugotakiwa nomhembererudzi. Pokare tiri kuita mazuva 16 okurangaridzana kuti pasi novanorowa vanhukadzi pabodzipo nokuita zvokukubana nokuisana navo. Idi toda runyararo nokuramba tichindovaremekedza nokuita rudo kwavari. Zviri munhau dzanyasi. Kuno rimwe gwicho rinonzi zviitei tsingano rinomakore 23 rakamisiwa pamberi pedare rodzimhosva nonyaya yokunzi rakaponda Jonas Jambo. Kwai Jonas Jambo iye akabayiwa neokapi apo waita mabotso zvokutoti gwichori rakabva rasungiwa. Kwai Jonas iye akataikiwa neropa rakawanditsa zvokutoti akabva andopfa pokarepo. Idi mweya wache uzorore murugare. Ipapa mutongi Elijah Sibanda waagoti iro gwichori rimbomira riri mujeremo richizobenutsiwa kudare rodzimhosva pamberipo richitongewa mhosva yokuponda. Idi taakuenda muhorodhe kudari aiwa tiite ngwarira tireke kugoita zvinhu zvakaita kutsepwede yakadari zvisvinuba. Mapurisa agonzi nodare guru munyika agobhadhare imwe mbuya yokuchitungwiza inonzi mbuya Mashingaidze mari yekuAmerica inoita zviuru 3,500 chaiwo. Mbuya iyi nomakore 40 chaiwo kuzvahwa yakapfuhwa nopfuti paruoko zvakatoita kuti hwoZEC zvakanyanyitsa. Izvi zvakaitika mugore ra2019. Tiri kufara kuti wanzi wagobhadharwa nemapurisa. Hurumende yakurudzirwa nyasi kuti igoita zvokubvuma nokurambidza zvayakaita zvokukura hundi. Ipapa hurumende inoramba ichindoramba kubvuma kuti yakaita zvinhu zvakanyangaritsa, asi vanenge vari pamberi kuramba vachindoyeuchidzana nevarungu kuti wakaita zvinhu zvakanyangaritsa pawagouraya vanhu kuchimoyo nokunyadzonya. Idi dai wandoitawo zvibodzizvo wabvumawo kuti wakaita zvakanyangaritsa zvakadari kuti taona nyika kuenda mberi, nokuti zviri kuramba zvindonetsa ichindobenuka pokare nyaya iyi. Pawanenge wangoungana pese inenge indori nyaya ibodziyo iwo wachindoramba kubvuma kuti idi wakaita zvinhu zvinhu. Tahwadziwa kuti kwai chipatara chokushamva kwai chatsva umba inochengeta mishonga. Pari bagoziva kuti chii chakonzeresa kana kuti zvaitekaira sei, asi imba inochengetera mishonga iyi kwai yatsva zvakanyanyitsa zvokuti paribe kana chibodzi chasara. Idi zvakatooma toemba kuti pachaita wanotibatsira kuwakiridza pokare nokutoti mishonga iboyeke pokare kuchipatara chii. Hurumende yaenderera mberi nokuchengeta Masoja wachivaita kuwapa zvinhu zvinoita kuti waite kumugwa kuti ndowegani wanodiwa nehurumende. Nyasi kwai kwapuwa dzimba dzinoita 29 kuMasoja. Masoja iwaya atopuwa ari kufara zvokutoti ipapa munangwarira mabi angu kana zvikanzi paita zvimwe idi heno kuti wanokusiyai chere muchirarama iwo wambopuwa dzimba kudari. Hurumende yagoti iyo iri kuenda kumatare odzimhosva kuti iende koonyepana nomatare yakuti iri kuda kubvuma zvokuti wakuru wokuzifa wanosvika wana wanga waribe mhosva. Heno mabi angu kuti zvichapera sei, asi tiri kuona pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba tichingoringaiko zvinenge zviri kuenda. Wochidiki wagonziwo nobato reMDC Alliance wareke kugotaikiwa nomweya apo hurumende ichiburikidza nohwoZEC wagoreketa kuti wakumbomisa zvokunyoresa vanhu zvawanga warida kuita. Wanzi wochidiki ngawarege kusha hawo kana kudini, nokutoti wakarega kuita zvokutoramba wakasimba idi zvinoita kugwa kwawo chaiko. Ipapa wochidiki wari kurwadziwa asi wari kuramba wachindosimba kuti wakone kuenda konyoresa kuvhota. Idi kanyoresei kuvhota mabi angu nouwandu hwenyu. Tiri kufara kuti wokwedu
wanonzi Ralph Peter pabodzi pona Strive Masiwa wazikana kuti pasi rese vamwe wevanhu vanogumi vano makambani vari kuita zvisvinu pasi rese. Izvi zvinofadza. Ralph Peter ndiye mutungamiri weMTN pabodzi pona Strive ari mutungamiri weConnect Global. Tinoramba tichikudza izvi tichiti dai zvaenderera mberi zvaramba zvindodando. Munyaya dzomari kwai mari yokunze kwenyika inge ichitengiwa nemadhora 105 ano masendi 66 apa kwapuwa mari yomamirioni 40 ano ribodzi. Toramba tichitenda izvi tinge zviri kuitika pasi rese. South Africa noKenya dzabvumirana kuti idzo dzagomisa matare anoita kuti zviite nyore kuti vanhu vamabhizimusi vagotekaire kuenda kunyika vachibva kune nyika dzibodzizvo. Aiwa tinozvikudza izvi dai zvatoitiwa nyasi chaiye zvareka kugumira. Bato rensi wendo huno rinoramba richindodemba kuti zvarakaggoita zvii ipapa ragojiwa munzvimbo zhinji dzaranga riri kutungamira dzekuGauteng pabodzi po nokuDurban nokuCape Town kwese randojiwa idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Zambia yagoti iyo yakubenhutsapo kare Zambia Airways nokundege dzawatenga. Aiwa toramba tichizvikudza kana zviri kubatsira vanhu, asi vamwe wagoti mari yatambisiwa nokuti kutekaira nondege mazuwano kuchiribe mari tsvinu yakunoramba kuchiunza. Heno kuti muchazvionawo zvichiita sei ipapa. Tanzania yagoita kuita mhasuru chaidzo munyaya dzokuwaka zvairi kuita. Ipapa vari kuwaka inonzi iyo Standard Gauge Railway inoita kubva kuDar es Salaam kuenda kuMwanza. Idi vari kuita zvisvinu ipapa. Toramba tichizvikudza izvi tichindohwewa rute hwii kwedu wachindoramba wachindonamira zvipepa pazvitima zvenguva yarodzizvo. Idi zvakatoita kuoma, asi tiri kufarirawo kuTanzania vano zvavari kuita. Mutungamiri weEthiopia agoti iye akutoita zvokutorwisana nehondo chaiyo kuita zvaitiwa nevakuru vanenge vana mambo Dhavhidhi mubhaibheri kuenda kohwari iye pamberi chaipo nevanhu vache. Ari kukangamwawo hache kuti wamwe wakagopfuhwa wakagonzi wagopfa muhondo. Izvo zvirizvo zvanga zviri kuitikazvi. Ticharamba tichiringai kuti zvinoperera, asi tiri kuona zviri zvezvinuba. waObama nokuburikidza nesangano ravo reObama Foundation kwaivagopuwa mari inoita 100 mamirioni ekuAmerica naJeff Bezos. Aiwa wabi yedu wapinda machena chaiwo. Tiri ipapo zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.